Tinotenda Mwari zvikuru tuwane pekugara. Tinotenda Mwari zvikuru manero ano. Pastor Bomor. Regani kukwazisei hama dzangu muzita mambo Jesu. Amen. Mwari ni Mwari wakanaka, pano pane mufaro wakanyanya naye. Mwari unogona. Regai titende utungamiriri wese. The board of elders utungamiriri wese winners platform. Uye nditende vagari muno mkuwadzana. Nokuti kuuya kweso winners imi mukasauya hakungareve chinhu. So regai tiremekedze utungamiriri muzita mambo Jesu. Amen. Kunoku 2006 pandakatanga kushumira first semo ndakaparidza pakuwadzana parank pa4. So ndiri kunoku ndakatangira ushumiri kuno first day rekuparidza paroad pa street Mwari vandidana pakuwadzana pa4 apa. Saka ndiri kunoku ndiri kumaraini. So ndinotenda Mwari. Ndichada kuti tive nemubereki weshoko kubva kubhuku raLuke chapter 5 kubva pavhesi ya 1 to verse 7. Luke chapter 5 verse 1 kusvika pa7. Zvino vanhu vazhinji vakati vachimumanikidza kuti vanzwe shoko raMwari, uye iye amire pagungwa reGenesareta akavona magwa maviri ari pagungwa, asi vabati vehove vakanga vabuda maari vachisuka utava bwavo. Akapinda mune rimwe igwa raiva raSimoni, akakumbira kwaari kuti abve pamhenderekezo paduku apinde mumvura. Zvino akagara akadzidzisa vanhu vazhinji ari mugwa. Wakati apedza kutaura, akati kuna Simoni, pindai kwakadzika mukande utava bwenyu kuti mubate. Simoni akapindura akati, tenzi, tatambura usiku bwose tisingabati chinhu, asi zvamadaro imi ndichakanda utava. Vakati vaita izvozvo, vakakomba hove zhinji, utava bwavo bukabvaruka. Vakaninira shamwari dzavo nerimwe igwa kuti vauye kuzovabatsira. Vakauya vakazadza magwa ose maviri akanga onyura. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Regai tuomberere muverengi wedu naye. Pano pane nhau yakanaka kwazvo. Varume vakasvikirwa naKristu vasina kubata, vari varedzi. Hove hadzina kunge dzabva mvura dzadzichimo. Nokuti pavakakanda utava hwavo vakadzibata, proof yekuti hove mumvura dzaivamo. So vakasvikirwa vasina kubata, idzo hove dzirimo. Vanhu vasina kubata inyanzvi ndokubasa kwavo, professional fishermen. But vane imwe nguva, imwe season, imwe time usiku wekuti kuva professional kwakashaiwa basa. Vakasvikirwa mangwanani vakusuka mambure avo vasina kubata. Ndauya nevhangeri rekuti mumwe unofanirwa kubata. Chaunofanirwa kubata muupenyu, Mwari ngaakupe nyasha chigone kubatika. Pano paita varume nyanzvi dzekuraura, vasvikirwa vasina kubata, idzo dziri nyanzvi. Idzo hove hadzichanyara kuti shasha idzi maprofessionals. Hove hadzichanzwa tsitsi kuti shasha idzi dzauya kuzoredza nyangwe neusiku. Unoziva sacrifice iri kuitwa kuti vanhu vaite neusiku kushingaira. Ndaitarisira kuti ndakanzwa kuti vanoti kuchishona kusango rinopa waneta. But ndakaona kuti uri kungoneta richapa.
So ziya kana kuneta kana kudikitira kare ndaiti ndo guarantee yekuti zvinhu zvinobatika muupenyu, but unogona kutobuda ziya zvoregera kubatika. Vanhu vakaedza kukupa advice havana chimwe chavachataura, nokuti iwe unotoshanda nesimba, chiri kushayikwa maresults simba riripo. Shashaidzi maprofessionals aya usiku hwese sacrifice all night vaifanirwa kunge vari kumwe kwavari vakazorora, but kuzorora hapana, but hova dzisi kuvanyara. So vanhu vanovimba nesimba ravo dzimwe nguva kusvika palevel yekuti simba rinosvika parinokudisappointa. Vanhu vanogona kuvimba neunyanzvi hwavo to be professionals, but ndakazvidiscover kuti no matter how professional you are, especially kana uri doctor, une vanhu vanosvira maoko mako. Chitamba chekurapa chitorwe, but une makuva akati wandei. Why? Nokuti zvakangotenderwawo kuti basa iri itai, but kukundikana kurimo basa renyika. Saka uchiona every good hospital ine mochari. Vanhu vachitokuencourage kuti warwara enda kuchipatara, imwe message yavasingakupe unogona kunopfuurira ukaenda imba yekuseri. Maprofessionals zvakanyorwa malevels ekufunda kwavo. Ana chiremba vane tsika yekuburitsa pachena unyanzvi. Ukasvika pasurgery vanenge vakanyora kuti B ameno D kuti chi qualification nezvikoro zvakadzidzwa. Study University of what? University of what? Iseri wochivaka mochari. Saka unyanzvi hwese nemadegree nemayunivhesiti akaendwa, nyaya iyi dzimwe dzacho muri kudzitadza. Kune masituations asinganyari kuti you are a professional. Yakusarorwa dhimoni racho harinyari kuti munhu akati nakei. Ndova nemwe nyaya yakusarorwa. Ndaiti muyenchina yaifanirwa kuvhunduka kuti apaita simbi rega yatorwe. Simbi dzashungurudzwa nechinhu ichi. Shasha dzine matsamba ekubata. Ino trade yavo iyi, maprofessional fishermen. Vaenda nyangwe neusiku. Hove number one hadzina kurespecta time. Kuti varume vashingirira havana kurara. Vane shungu yekuti mhuri dzidye, but usiku hwese havana kubata. Zvakanaka kushanda nesimba. But Bible rangu rinondiyeuchidza kuti vavaki veguta vakavaka, ivo vari vavaki, harina kuramba kuti havasi vavaki. But rangoti musharukwa akashota paprogram, ivo vari vavaki, harina kuti vari kudzidzira aiwa. Zvanzi varindi vakarinda, kureva kuti vatori maprofessional guards vari kurinda, but pakashota musharukwa panoita nyaya. Handisi kuti zvakaipa kuva professional in every area of life, but uri professional kudaro, musharukwa vakashayika umuprofessional hwako, unoita mbiri yekugona pasina maresults angaenzaniswe nekugona kwako. Unoita shasha yakarongeka, vanhu votarisa upenyu hwako woshama kuti saka ari kurasika papi. Wakamboita dambudziko rekuti chiremba anoti hapana chatiri kuona iwe uchionda. Naye ada chiremba kufunda kwese apa hamuna muri kuona kunzi munhu aenda nekumba hapana chatiri kuona. Wokwani zvirwere zvine musikanzwa kuti makafunda nemadegree eza, chimwe chirwere chinohwanda zvekuti chiremba anotobuda pachena kuti apa hapana apa pane chatiri kuona isu. So kune mwechi, saka vanhu ava vari kuda kuedza kubata hove hadzina mbotiza dzirimo. Jesu ukaona paanouya haadeclare kuti fishi iva mvura, anoti kandai mambure dzirimo, but dzane musikanzwa nekuti musharukwa akasataura shoko dzinoita sekunge dzakapera dzisimo. Vakati paunotsvaga basa iwewe ukanzwa kuti hapana basa, imboita musikanzwa yekudongorera pari kunzi hapana basa pakanzi no job. Unoona mu no job mune vanhu vane mahovhorosi, vane maworksuit vari mu no job. Omoto uri pa reception mu no job imomo. Saka no job yanyorerwei, nyasha dzikashayikwa, musharukwa akashayikwa, pa job panoita no job kwauri, vamwe vari mukati.
unyanzvi huripo, kufunda kuripo. Ndakataura pane imwe nzvimbo, so ndakati unoziva kuti pane urova hwekuti kufunda hapana, saka vari kuda vanhu vakafunda. Kogoita urova hwekuti wakatozonyanyofunda zvekuti vanotobuda pachena kuti hatigoni kukubhadhara nedigiri rawina, unoita rova rinoremekedzeka. Paklasi yemarovha unenge uripo, but uchiburitsa mapepa ako, kwete mari yako, mapepa ako. Kogoita vasina mapepa, vana musharukwa, ndo vanenge vakunzi bharanzani mari yake. Unozoona kuti vashotwa manje, mapepa aripo, amaprofessional, but hadzisi kubatika. Vakashayikwa nyasha. Yes. Amen. Mukuru akashayikwa akasataura izwi rake. Hazvireve kuti zvauri kutsvaga hazviko. Inyaya yekuti kune mweya inokunzvengesa izvo zviri available. Unonzwa vasikana njati dzangu dzakuti kudii, vakomana vacho mazuva ano havasi kuroora, but nhasi ndaona Benz yanga yakasungirirwa zvimabharumu. Kune mwenye aenda mufunge nhasi, kuvakomana vasiri kuroora pana atororeka. Musharukwa akashayikwa, unofamba neslogani isiriyo, vamwe vachipinda mumba iwo chingoti havasi kutora, chokwadi chiri rafu, havasi kutora iwewe. Iye kuti mabasa ari kunetsa iyo iri general. Iri general kuti ari kunetsa. Ndakazoverenga newspaper ranezuro ndikazoti aiwa kuchiredzi uri kudiwa engineer kutriangle. Kune mabasa ari kutoadvertiswa, ari kutotsvagawo vanhu vari kutsvagawo mabasa acho ari kutsvaga futi vanhu. Saka chokwadi chiri pachena kuti ari kunetsa, unoti mabasa etype yangu anonetsa. Bosi pani kuri kutsvagwa vamwe vako. Jesu wauya kudziva. Ndokusvikaona dzimwe shasha dziri kungowacha mambure. Ukarinzvera zvakanaka rati, akapinda mune rimwe bhoti raiva raSimon, ndokubva akumbira kuti asesekedzwe pakanaka ashumire. Saka ndadibudzira pachena kuti Jesu haana kukumbira bhoti raSimon, wakapinda mubhoti raiva raSimon. Haana kutaura naSimon noda kupinda mubhoti, but akataura ndechekuti imbondiisa pakana, kureva kuti Jesu uri kumanikidzira vasiri kubata kuti vachibata. Unosamba mwe pacho nyasha dzaMwari, Mwari vanoita nharo nelife yako kuti inake. Nokuti iwe muridzi wakaresigna, saka anongopinda mubhoti reupenyu hwako. Nokuti akada kutaura newe, rafu inobuda ipapo usiku hwese usiri kubata. Saka apinda mubhoti ndokubva ashumira ari mubhoti raPeter. Vamwe vaivapo ndofunga vakaudza Peter kuti enda wachiwitsirwa time nemapastime. Saka unongoparidza mubhoti rako time yekuenda kumba yakwana. Unoziva kuti Mwari akauya mulife mako, ngwarira vamwe vanhu vasingazive Mwari. Nokuti anouya sekunge arida kukushandisa, iye achida kuti zvikushandire. Anouya sekunge arida kukuomesera nechando ichi, iye achida kuti abvise chando chakatonhodza life yako. Usandiudze kuti vamwe vese vanga vana Peter urwizi vakafara kuti mupe bhoti hazvina basa, vakatonzwa sekunge apa wajairirwa. Sei asarudza rako vamwe tiripo, atoona kuti uri soft, wajairirwa, angopinda mubhoti. Apa akushumira iwe ugarira iwe kusvika apedze. Pese Mwari paunouya muupenyu hwako, vasingazive Mwari, ngwarira kuti vanokupa advice, ingave se good idea, isiri God's idea. Ndakauya 2006 parenka. So musada atanga kuparidza kune varume vakauya kwandiri. Ndakaparidza ndichiti Mwari vanopa, ndobva vandikwenye kuti waone kunyimirei. Nhasi rutaridzika zvakanaka. Iri sechi dzavanga vaitawo kuti kana achiparidza kuti Mwari vanopa, iye ane tisheti yakabvaruka, anenge ari kureva nhema, ko iye ari kumunyimirei. Ndakaziva kuti kutaura kuti Mwari vanopa, kuparidza hakusi kupupura. Kuparidza kutaura ability yaMwari, kupupura kutaura zvaakazwa kuitira iwewe personally. Saka kune zvimwe zvasati aindiitira, zvandinoziva kuti musharukwa anozvigona izvi, nokuti ndaona vazhinji, ndanzwa matestimony nyangwe pandiri isati yaitika, but handisi kuzora mwoyo, nokuti kuna akandiudza kuti asvike paara kune musharukwa akamurangarira.
ungaone nawo wawambonzwawo mazuva atiri waya mazuva mvura Mwari wataitara kuti Mwari anopo katonipa mari mwezi ura GD6 ne50,000 Mwari anopa wandakataura parenga akazonipira tonasi anopa nzvimbo inogona kusiyana zvayo nguva inogona kuti fambei but musharukwa wakatendeka kana areva shoko rake haridzokeri risina kuzadzikisa chaakaritumira Peter usanetseka nevanhu vane mifungo yavo kuti sei mubhoti vako mapindwa nokuti vakationa takamira shamwari dzakauya dzikati zvakatanga sei kuzvokuparidza izvi vaitanga vane tsitsi neupenyu hwangu kuti ngoda ndiita counseling so zvakatanga sei ndikandangorota so zvandongatangira kuita vanopenga kurota so baba ukana wakurota zvokupinda mujidi mupenga zvokupinda mujD6 datowedzera mapengero acho ukaona wakupenga zvokusvika pa50,000 kana mwaye ndopinda ndiri kuzowedzera yaKristu yandiinyaraye nokuti ndaona kuti kutendeka kwake kunodarika kusekwa nevanhu havana kufara havana kuzvigamuchira vakataura zvavakataura but musharukwa anomboramba akanyarara so kunge nyaya iri kutaurwa ndeyechokwadi but kana azopinda mubhoti relife yako haudzokere kumba nokuchingoti akapinda mubhoti unodzoka wane vhangeri rehove zhinji so Jesu wakaparidza ndokubva abuda mubhoti kuti Peter wakatendera Kristu kupinda muzvinhu zveupenyu hwake. Hama dzangu yatafambira pano ndeyekuti ukamutendera kupinda muzvinhu zveupenyu hwako mune imwe shanduko inoitika yandiri kuti miracle isiri strategy kana kungwara kwevanhu nokuti akataura akati kandai mambure kwakadzika. Saka munana wekutanga kusukubatwa kwehowe munana wekutanga ndeyokusabata idzo dzirimo aizve munana wekutanga ndeyekutotadza kudzibata idzo dzirimo nokuti dzitorimo fishes saka paakanzi kandai mambure kwakadzika vakakanda utawa hwawa zvanzi and their nets began to break mambure akatanga kubvaruka asi vakabata hove dzakawanda ipanho pane vhangeri rangwa ishe vataura shoko Peter akati usiku hwese hatina kubata inzwa Peter haisi yeseason kana time nokuti the real season is your obedience to his word. Pane nguva yaunofungidzira kuti ndopa waifanirwa kuroorwa but kana watenda kune musharukwa it's not about time or season but Mwari zvaada kuita panguva. Amen. Pamwe takakomborerwa pakati pemwedzi ndaona kuti Mwari asi muChina unoona kutambira pakati pemwedzi takakomborerwa pakati pemwedzi Mwari asi muIndia kana afunga kuchinja life yako hataimire kalenda kana afunga nokuti Peter ati usiku hwese kuda kuti Peter ari kuti vakuru izvi zvinoshanda netime izvi wai nokuti vanotaura vanoti hove huru dzinodyira kana kwasviba zvino pano pauya musharukwa anokomanda huru dzacho kwakachena kuti this time batikai zvinhu zvauri kuedza kutsvaga izvi musharukwa akapinda mulife mako zvine tsika yekukutsvagawo yauri kuedza kutsvaga iyi musharukwa akapinda mulife mako haatarise nguva haatarise season nokuti uchaona kuti Peter pari kuti usiku hwese hatina kubata koma ingei usiku aida kuita dzekujuma dzisiri kuona dziri murima vaida kurova advantage kuti tikangokanda mambure chete murima yabatwa tatora zvinoishe kana maakutipa shoko iko kwakachena hadzingopinda zvekudaro dzinotoona kuti paita neti dzokutiza roti but Jesu ari kuti inini handishande nenguva ini ndinoshanda chero nguva handitaimire season handitaimire kupera kwegore ipo pakati paro gore handitaimire kupera kwemwedzi uri pakati kudaro handitaimire kana zvaita ndinoita kuti zviite nokuti ndimwari. Saka yekuti usiku hwese hatina kubata hasitara zveusiku zvetime panapa iko zvino Peter ndokubva achibata ndokubva ati Ishe all right according to thy word asi nekuda kweshoko renyu iwe unoziva kuti shoko rake ndiye Mwari wacho ndiye shoko in other words ari kuti nekuda kwenyu season usiku watirambira but imi kana mauya mataura shoko nokuti muri Mwari ndokubva vakanda mambure kwakadzika baba roti vakabata dzakawanda and their nets began to break mambure akatanga kubvaruka
ko nai mambure ari kubvarukirei. Pane munana uda kuitwa naMwari ukuti kana mambure ari intact unogona kupotsa kuzoti pane munana uripo. Nokuti kana wakarongeka wakashika hauzoziva kuti wawanikwa nekuda kwemunana waJehovha. Unofungidzira kuti body shape, unofungidzira kuti kuyuza kutsvukira, but pane pekuti mambure achitobvaruka kudaro, testimony haisi kuzobvaruka, inoramba yakamira. Nyika ichioma kudaro, Mwari anoramba ari Mwari. Pane zvinofanirwa kuitika muupenyu hwako. Mambure akabvaruka yesa, but musharuku ari kuti unofanirwa wakubata. Ende kana wabata mambure akabvaruka, uchaziva kuti handisi kubata nekuda kwesimba remambure. The race is not to the swift, not the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Tina Mwari unopa vanhu mikana. Even mambure akabvaruka, hama dzakakuvenga vasingade kukuona, ukama ngaubvaruka hazvina basa, mapepa echikoro ngaabvaruka hana basa. Kana mushari kwada kuchinja life yako, zvinobatika nemambure akabvaruka. Unoroorwa nefeshi iyoyo pasina chauzwa. Mwari anoyuza nyasha. Haisi makeup, he wakes you up for your blessing. Oh, iye ataura shoko wateerera, but mambure ari kubvaruka. Mwari ane season, ane time yekutendera kuti zvinokurwisa ngazviitike, but uchaziva kuti ndiri Mwari. Vanomuka against you ngavamuke, but hazvichinji chandakuira pamulife mako. Zvinofanirwa kutoitika zvakadaro kuti ugone kuzopupura kuti dai asiri Jehovha, dai asiri Jehovha. Nokuti kana mambure akasimba, ndinogona kuudza vanhu kuti baba, tinenge takaruka zvinhu zvedu, tinenge takaronga tsere dzedu, hakuna hove inobuda, but tsika ndeyekuti mambure akabvaruka. Hove dzinobuda nepabvaruka mambure ipapa. You lose fish neneti rakabvaruka. Saka munana uri pakuti harisi neti riri kubata hove, nokuti rakabvaruka rinoluza hove. Zvapachena ndezvekuti ihove dzabatira paneti kuti Mwari kana maropafadza munhu, ndiye anangaite kuti asaropafadzwa. Hove ndo dzakubatira paneti dzichitya kubuda, nokuti kana munhu aropafadzwa naJehovha, nemari chaiyo inokuvavarira kuti tengesa dovi. Kana Mwari akuropafadza, pamusika ipapo panovakwa imba stendi inopera iyoyo. Kana Mwari afunga neropafadzo yako, ngavabvarure mambure, ngavakumake, ngavakusiye, but uchanzwa kuti kune blessing inonamira yekuti inototya kukusiya. Iwo uchivavarira kuti zviite zvinhu zvacho zvinovavarira kuti tinoita newe. Hakuna mambure akabvaruka anobata fish. Hakuna salary say yako inovaka imba, but kana imba yawako uchaziva kupa mbiri. Kuna munhu ane utano wakadai anorarama kusvika makore ese ane chirwere chauinacho, but chirwere ngachizive kuti mambo takatumwa kunzi tiuraye, but uchararama kuti apupure kunaka kwaJehovha. Kune situation yakasimuka muupenyu hwako iri kungodhila nepaunotrasta napo. Situation inotoziva kuti kana ari shirikadzi asina mubatsiri achaita sei nevana. Vana vako vachararama mudikani. Kuna Mwari anokupa blessing neropafadzo. Hazvinei kuti mambure akabvaruka, kana musharuku ati unobata. Hazvinei kuti ikonomi yaboka yabvaruka, kana ada kuti usimuka unosimuka. Hazvinei kuti zvauri kuita zvinonzi ugone, uidofo kudaro, uchapupura ushasha hwaJehovha mulife mako. So muvengi ndiye afunga kuti tikakonzera kuti mambure abvaruke, obedience yake inoshaya basa. Nokuti hove dzine tsika yekuti kana mambure abvaruka dzinongobuda nepaboka ipapo akabvaruka. But itsika yaMwari yekuchinja order zvino. Instead of losing, you still catch your fish. Instead yokuira pasi, unosumuka zvakadaro. Kuna Mwari unosimudza marombe. Ndiye akaspecialize nazvo. Akazoti nyika iri kusumudza magraduate, nyika iri kusumudza machampions. Inini Jehovha Mwari wako ndakutaimira pane rombe. Nokuti kana rasimuka harina kwekunongedzera, rinongoti kudenga kuna Mwari. Chikoro hapana, but nyasha dziripo. Kungwara hapana, asi nyasha dziripo. Kune mwanasikana, I'll give you this example.
akafirwa namai vake ndokubva auya kumba kwamai nini munin'ina wamai ndokwaairirwa mani ndokubva atora advantage kuti kana auya pano vana vangu vachamukira kuita majuti nekutsvaira kuma5 nekuma6 uyu ndiye akupinda bhizi nekutsvaira kuma5 nekuma6 mwanasikana ndokubva azwa kuti pano hapasi pamai vangu asi kudenga kuna mwari wangu muma5 nekuma6 wairumbidza mwari wake akatanga kunamata nekurumbidza mwari achitsvaira achinamata mwari wekuma5 ndokubva paita shasha yaidhiraivha mazuva iwayo yaiti ikapaka gonyeti yaifanirwa kumukira ona 5 inotora gonyeti ndokubva kwaita lavhu yekuma5 vanhu vekuma5 ndokubva varonga ndokubva vachata kuna mwari anomukira futi kuropafadza vanhu vamukiswa vachida kushandiswa mwari ngaakurangarire hama dzakushandisa nyasha ngadzikushandire hama dzakumaka mwari ngaakupe fevha udza rataidzi vako kuti kuna mwari wekuma5 vekumuka na8 havakaperekedza muchato wekuma5 vachitoti tiri kupanisha munhu mwari vachiseta pena tina mwari unoseta mapena rinogohwa chete mukuwadzana muchato unogohwa uyo bhizinesi rinogohwa zvekuti mambura akabvaruka haisi nyaya but kana musharuku apinda mubhoti relife yako kumambura akabvaruka ikoko ndanzwa munhu achipupura zvanzi wakasheedza vamwe akati varume mbure rakabvaruka but pabatwa dzakawandisa vane mambura akabvaruka ndiye ari kushedza vane mambura ari intact vasina kubata ane mambura akabvaruka ane bhoti rashandiswa najesu hanzi akashedza vamwe kuti uyai mwari ngaakupe ropafadzo yekuti iwewo vanhu vachatora manotsi kwauri vakangwara unoziva kuti varefu vakangoona jesu Zakayo mupfupi akahosta jesu akaenda kumba zvokuti varefu vakasara vakubvunza vapfupi vaZakeya kuti ndimi mapinda nadzo mudheni dzinotsengawo seidzi pane vanhu vachatora manotsi kwauri kuti chikora hapana but airove fiwo here D4D yakwe kune vanhu vachakubvunza mibvunzo yaifanira kunge iwewo uchivabvunza nokuti ishasha but nokuti musharukwa wapinda mubhoti mambure nyange abvaruka uchashedza hama kuti hama dzangu yaimuone zviri pano yaimuone zviri pano kuna mwari atirangarira zvokuti mambura akabvaruka hazvina basa but pane fevha inokuitwa nemusharuku mambura anobvaruka ndio problem nazvo but abvaruka uri muna mwari ndo mune nyaya manje kana apinda mubhoti relife yako zvokuti vanhu vari kuita temper nerelationship yako hazvina basa unoziva here kuti tina mwari wokuti rekodhi yako yekunzi hauite iripo but iye akada kuti zvinake Ruth akamborambwa mumunda maBhoazi nemurume wokutanga First Kinsman Redeemer zvikanzi tora Ruth ubva watora nemunda zvikanzi hazviite ndinokanganisira nhaka yangu ane rekodhi yaanoziva kuti akamboroorwa naMaloni vari kuMoab 10 years haana kuita mwana saka anditore ati anditore Boazi ndokubva ati iwo ukasamutora ini ndotora iyo Boazi unoziva chikurambirwa munhu here mafacts ari genuine uyo akamboroorwa 10 years haana kuita mwana saka ukamuroora minda yako hapana nhaka hapana mwana anoita seuri kuti ndinoda kuna mwari wakuti maunorambirwa imomo munowanika type inotokudawo futi haudi kuenda kuDZ mukuwadzana mavari kukumaka mwari ndo maanoda kuti ukomborerwe zvakanyanya mumunda manzi handikutora handikurore ndo mumunda mune murume anonzi Boazi ende mwari dzimwe nguva unotendera kuti rekodhi iyoyo izikanwe but haatendere kuti irambe iri permanent akamboroorwa haana kuita mwana but akaroorwa naBhoazi uchabereka Obhedhi mwari anogona kutendera kuti rekodhi iyo imbozikanwa but uchapupura kunaka kwaMwari nokuti kune vanhu vachazotaura kuti wakambosiyireiko mukadzi uyu woti daiva nerekodhi but chii chakaitika kuna mwari vanobvisa marekodzi evanhu kuna mwari unobvisa rekodhi yaizikanwa chaarambirwa chiri kuzikanwa munhu atotaura hanzi nhaka inofa uratabudisa pachena kuti haberekewo asi pana Boazi ari kuti kana iwo usiri kumuda ini ndotora wasandofunga pane vanhu vangona kuenda kusweri kunokwenya Boazi kuti tsana ndofunga nyaya munhu hamusi kuiziva wasakune vanhu kuti kana vakaita makuhwa sei kumereji yako vanenge vachatopopotera murume wako wacho kuti hanzi vanongoramba achikuda mwari ngaakupe munhu anokuda marekodzi anotaurwa ndeavo kana nyasha dzagara pauri mueria wakarambwa uchinzi haugona hauzive ngapawane munhu anoti nekusaziva kwake ikoko
Mwari ane vanhu vanopima mulife yemunhu vanokuda despite marecords evanhu. Uyarambwa mumunda uyu makazara vanhu. Chikonzero ndokubva chataurwa. But Boaz paakatora zanzi mukadzi akabva ava nemwana. Yaajajwa kunzi abereke ngesiri mhosva yake. Ipuwa research iri kuitwa nevanhu. Itsike yevanhu yokuti mumba mukangoshaika mwana zvinongonzi mukadzi. Paakaroorwa naBoaz akava nemwana. Chaarambirwa kunzi aite mwana. Saka aroorwa chikonzero chiripo. Mwari ndokubva vati kana wawana anokuda ndinoisa ropafadzo yekuti kacheche kabatwa. Amen. Saka zvakanaka kuti arambwe mumunda uyu nemurume wokutanga uyu. Nokuti murume wokutanga uyu haasi muridzi wemunda, angoriwo mumunda. Wanikwa nezviri nani. Osa zvimwe zvacho zvaunovavarira so ngazvirambe pati Jehovha ngaakupe zvako zvakarongeka. Asa mwana nokuramba uchatenda Mwari mangwana. Apa ishe makagona utsana wajamuke ndaifire mahara. Boaz muridzi wemunda ka Boaz ndiye muridzi wemunda. Avatsana vanongwana kwa mumunda. So vasina basa Mwari ngavape zvikonzero. Vane basa ngavaignore mareasons iwayo nyasha dziwanzwe. Cast your net unto the deep. Kurati kuenda a bit deeper is the same environment, but you need to go a little bit deeper. Amen. Deep calleth unto deep. Kurani imwe nguva takatambira pa surface for a long time. Amen. Nokuti takashaiwa musharuka anoziva kune hove dzacho. Area yauri ndiyo, but pane panoda kusvikwa kuti tichibatika. Unoziva kunonzi kungezi platinum. Hakuna kutanga kuri kungezi platinum for a long time. Kwaingova kumusha kunonzi kungezi. Kurati vanhu veko vari ikoko vaita zvembambaira dzavo, vaita zvembeva dzavo. But pane vakauya vakaenda deeper kwakuitwa platinum. Unotorovera mbambaira platinum kwashaiwa Mwari. Unobata zvisina basa muarea ine zvinhu zvine basa. Nekuda kwokuti hauna kuwana shoko rekuenda deeper for the right catch. Kandai mambure kwakadzika. Mambure ndokubva akandwa. Zvanzi and their necks began to break. Izvo zvinorwa nemambure ako zvinotambira kwadziri futi. Bandina Mwari unogona kubvisa zvokubvarika kwemambure osiya maresults auri kutsvaka. Vari vega pasina Jesu mambure havana kubvaruka, vakasvikirwa vachisuka mambure. Havana kubvaruka. But pavakanda kune fish. So opposition kana kuti challenge nyangwe iriko nyasha dziriko. Satani akabvisa zvinobvarira mambure kusafesu akazviendesa kunobatika hove dzacho kuri dhipa kuitira kuti wese achakanda kuri dhipa anenge achingoti uko hakuiti kunobvarira mamburo. But ndopane kukudzwa kwaJehovha kushanda nemambure akabvaruka kuti pashedzwe vanhu kuti panodzabatwa. Uchapa isignal kuvanhu kuti Mwari une zvaari kuita muupenyu hwangu. Vanhu votarisa life yako votuya mambure akabvaruka 3 ma D 2 ma E hauya hana chaakabuda nacho, hana chaanogona, hana chaanoziva. But nyasha dzaMwari dzikauya pauri unoyemurwa neshasha. Varefu vakatora manotsi kune mupfupi anonzi Zakeo. Tonoenda nemanotebook wachinyora so dzinotsenga sei? Ko nyaya inotaurisa serekere? Vanozodini? Ko nekureba kwese zvese hamuna kuudzwa izvo. Vakuru, nyaya haisi yekuti mambure abvaruka, ndeyekuti ana Jehovha here mambura. Nokuti Jehovha kukudzwa kwake kunowanikwa pamarombe iwayo anenge akabvaruka asiri kugamuchirwa nesociety. Peter, Jesu wapinda mboti rako. Ifavor yaakuitira. But hautange nekubata fish. Unotanga nekushandisirwa boti. Ipa ndopataita problem nevanhu. Chaari kuda kubatika kwemunana wake. Chaasiri kuda ndechekupa Jesu ushe mboti rake. Amen. Tinomugamuchira sashe uye muponesi woupenyu hwako. Kureva kuti akavaishe
automatically unokuponesa nokuti wamupa position to rule. Namo ndeyekutsvaga muponesi Ishe usiri kuda. Vanhu havadini mabhota avo, vari kuda matestimony efish. I see your house, I see your car. Car iyo inoitwa naJehovha anonamatwa. Danger yataita ndeyekuti vanhu vari kuda fish. Havadi nebhoti kuti Jesu ambotsika marini. Bosi kutsika kwaJesu mubhoti ndokuchaita kuti fish dzogobatika. Problem ndeyekuti fish ndo dziri kutsvagwa. Anoita kuti dzibatwe, havasi kumuda mubhoti rawo. Saka munhu achida kunamatirwa kubatwa musoro, haadi kudzidziswa kubatwa mukati memusoro. Knowledge haidiwa dango hotspot kwa nyasha. Tomuda Marida, de Maratrangarida, de Marita Shokat, anoita anorangarira. Asade tsika yekubopinda mubhoti. Asata declare mambure kuti abate hove dzakawanda. Amen. Tine namo vafundisi. Chechi yazara vanhu vari kutsvaga hove dzavo. Vanhu vatsvaga marriage. Zvakanaka kutsvaga kuna Mwari, but zvakanaka kutsvaga musharukwa iye Mwari wacho. Mupe ushe ngaagare mulife mako. Mupe nguva yake achidhila. Nokuti paari kuparidza ari mubhoti ipapapo, hauzive hove kuti dziri kure zvakadii, dziri kuuya mushana. Those who wait upon the Lord. Jesu paari kuparidza ari mubhoti, hove dziri kutouyawo ipadhuze ipapapo. Ko mhuka dzinotonzwa uvhangeri. Iye ane voice rekuti nehwe dzinomonzwa, miti inonzwa. Hauna monzwa chizi akataura nemuti, akataura kumuti, muti ukaoma. Ane tsika kuti zvaataura nangwe Bible rinoti shiri dzedenga hadzirime asi dzinodya. Anonzwa kuti panzi shiri. Ivhesi yeshiri ka. Iwo ukasarima unofira mahara. Ndepe shiri pakatonyorwa. Uri kuda revelation pashiri ipapo. Tazvine basa rei, shiri dzedenga hadzidye, hadzirime asi dzinokohwa. Ishiri idza. Vhesi yako semunhu iripo, unoropafadza kubata kwemaoko. Shiri haina maoko. Pashiri ipapo. Vanogona vanozoti shiri inozongofa, unofanidza. Waziri pashira. Ishe ngavambopinda mubhoti remunhu. Tami yaunoona Jesu ari mubhoti, hakuna vanhu vanokombirira maoko, hakuna vanhu vanokutenda. Vanhu vangatokuchinyira vakakutarisira pasi. But one thing I know, kana wamutendera kuva mubhoti, haakutendera usina rekuenda, usina testimony. Haakutendera kufamba usina fishi kudzokera kumba. Nokuti anotoziva. Anoona apedza kuparidza, anongoti thank you mufambe munyasha. Akazva kuti kuna vamwe tsano vari kuda fishi kwete mharidzo. Ndokuvati Peter uya kuno. Boza hauye nebhoti kumharidzo, wauye nebhoti kufishi. Ndokubva adeclare kuti abate. Ipapa ndopakandichallenja nokuti Jesu haana kuti adzaboka mafishi regai dzingowira kunze uku vanhu mubate. Peter ndiye akarangarirwa kuti chibata. Ndedzemunana but dzinodeclarewa nebhoti. Mwari ndiMwari weminana. NdiMwari ane nyasha. Where is your boat? Jesu haana kuti vanhu vanoda hove. Anongoti hama dzangu sezvo ndaparidza muri pano, ndinodeclare hove ifa uri mugungwa, buda kumahombekombe. Akati varume muchatengeserwa fish dzemunana nhasi. Peter bata fish. Why? Nokuti mune bhoti rawanditendera kuti ndigare. Nhamo ndeyechechi yakauya kufish isingatomboda nebhoti. Nhamo ndeyemunhu ari kutsvaga fish dzake asingade the boat process. Ndakamboenda kuchipatara ndiri mwana mudiki, ndaita ronda, chandaida kunorapwa chete nekusungwa bandage. Because kare kedu bandage kaita ngeka style so. Waitoti ukanyimwa bandage waitotsamwa. But bandage handizoti hausi mushonga. Waitsamura asina basa udiki zvawo. Saka ndaenda kuchipatara, nesi vakabva vatora cotton vakaibata nescissors, vakaisa mvura inopisa ine salt, ndobva watanga kugeza ronda. Ina ndakuenda kunogezwa ronda, ndakaenda kunorapwa, but iwo havarapi asina kugezwa ronda. Amai chavo vakarongeka uye neshena vakuzori Nivea, panokweshwa munhu nedombo. Unodiwa zvekuti vanoti tipei dombo kwete tipei sipo. Tiri vana vadiki, process yedombo ndoyatakamaka, taida kufa serino.
umwe udiki uda kurumurwa mbishana. Ozati vana vadiki appetite chaicha vanogona kushaya nekungotamba nekungonakidzwa. Zvekuti ukatomupa chingwa sokuti adye, angatonetsa but ukachiti ukumejerini ukujemu. Pakurova mejerini nejemu chingwa chiri kufambawo. Kutoitirana metsi kuti mfana agone kudyawo. But kwane breed generation yevana yekuti wazora jemu nemejerini chingwa achifambi anokokiriya jemu nemejerini odzorera chingwa. Ipapa ndikatoparidza kuti Jesu mubhoti unokochidzorera kuti toda fish dzedu. I believe God for a job. Anopa mabasa. But anoda kupinda mauri kuti ave ishe uye muponesi weupenyu wako. Amen. Yauri kutsvaga imwe ari anoigona, but pane dambudziko iye ari kutsvaga wewe. Ari kutsvaga kupinda muupenyu hwako mumwoyo wako. But nhamo ndeyekuti fishi dziri kutsvagwa. Prodigal son paakadzoka kumba, haana kudzoka nekuti ari kuda baba. That's why paakadzoka akatozopotaura Rafu akati musanditore semwana. Saka wadzokererei chingwa. Nokuti ati kumba kwa baba wangu varanda vanodya. Kuti baba wangu wakanaka kune chingwa chiriko. Saka Rafu pamberi pababa ndeyekuti mudhara musanditore semwana. In other words, ari kuti mudhara una mwana but pachingwa mundono. Ndadzokerera chingwa zvokuti mwana dai tambomira paduwa chingwa. So jona even pamanamato wacho unezvekuita nechingwa, hautanga wati tipei chingwa, unotanga wati baba ledu ukama, baba ledu vari kudenga. Relationship. Ozoya kuti tipeiwo chingwa chedu. Hautanga nekuti ndikuda chingwa panapo zoti baba wangu. Panotanga nekuti baba ledu mozoenda kuchingwa chedu. Saka kana wasiri baba wako kuchingwa huko. So jona chinokunetsa kuwana. Mudhara wacho afidhe vanhu anofidha vana vake. Baba vedu chingwa chedu, kana asiri baba wako chingwa chisi chenyu. Ngaatenderwe Jesu kutora ushe muupenyu hwako. Ngaagare mubhoti remoyo wako. Ngaagare mubhoti reupenyu hwako. Nokuti kana agara zvauri kutsvaga anochiziva. Haapedze kuparidza woti baba itoonana. Anoti varume kuparidza ndapedza. But pane chinofanirwa kubatika nhasi. Mumwe anodzokera ane fishi dzake. Nokuti Mwari unoziva zvatinotsvaga. Isati zive zvaari kutsvaga kwatiri. Saka mubhoti mako ndiri kuona Jesu hamo. Wakangomira nemambure kuti chite taurai shoko declare. Taurai shoko mufundisi. Pane situation iri kundinetsa. Ishoko ati shoko richataurwa pa situation iri kukunetsa. But iwe hausi kunetsa Mwari wacho ere anopedza situation iyi. Mwari uyu ari kuda ukama newe. Kana aita ukama newe, anotoziva nhamo yako. Uchaona kuti Adhamu ari mugadheni asina kutadzira Mwari. Aiva nenhamo ndiAdhamu iloneliness. Ende asi Adhamu akaudza Mwari kuti baba amu lonely ndiri ndega. Mwari ndo wakauya wakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Kana muine ukama nhamo yako anoiziva usati wamuzivisa. Nokuti akatendeka. Ukangoona vana vakudza mberi kuti kuenda kubasa musatiratseuka toda ukachingwa nekaufu wazati pane problem iripo pamba. Nokuti order iripo shungu dzababa kuziva kuti pamba pari kuprovaidwa. But ukaona vana vane shungu nekukupa zviziviso sababa. Aizve ubaba action yaunoita kwete ndebvu netrauzi action iri kuitwa pamba. Tambogara munongwadzana kune kwataenda kutriwa. Ameno kana hama dzedu dzekuchiri dzichiriko. Ndomaigara timu riri kutriwa. Ndakatendokira kunoka. So ndisandatendoroka ndaimboenda mutriwa. Kamwana kipfambi kainditi date. Sandibata kuti mfana uniti date wake. Ndikazodiscover kuti akasi wrong. Ndiri wrong ndikuita udate pamunhu asiriye. Ndokuti zvandiri kumuitira zvekuti akachema ndomusota. Ndo baba wacho. Andainga sota ngoti ne freeze it. Ne mauyu. Ne aisloro ngati mudhara chete. Akandideda. Jesu akapinda mboti. Apedza kuparidza wongoti toonana. Mwari wakatendeka. Nhamo yako ngaizive nokuti wasorova yake. Nokuti inzwaka
anogona kuita munana wokufamba pamvura, but ane nguva yaanoti mbondipa bhoti ndimbotsika ndirimo, kuti ndite ndiri pazvako ndikusiye une munana wako. Mwari uyo anogona kukurova surprise chai, anova defense yako. Nokuti uri kuona here kuti mambure abvaruka, but vabata zvakadaro. Urati Mwari akutodefenda munana kuti uitike zvakadaro. Nokuti chinoda kuti munana usaitike chasimuka, but nokuti wateerera Mwari anodefenda nyaya dzako mumazuva ekuvengwa unoita mazuva ekubudirira. Zvokuti vanhu vanotadza kuzvikalkuleta kuti tanzwa nyaya yake haana zvaanoziva anodii, but vanhu vari kumusimudza. Mwari ngaadefende munana wako, akabvarira mambure ngaashamiswe nazvo. Lesa waiti hatimudze dhiri, hatimudze pane mukoto zvinhu zvacho. Ngavashamisike kuti akazoudzwa nani. Ngavavengane vega, Mwari ngaakuratidze iye, ngaadefende obedience yako. Nokuti zvisingade kuti ubate zviriko, zvisingade kuti urorwe mulocation munhu zvirimo, vasingade kuti imbai vakwe variko. But ukateerera Jehovha wandiri kushumira, ukamutendera kupinda mubhoti rako, haana basa nezvinobvarura mambure, nokuti iye pachake isimba. Ende kukudzwa kwake kwakarigwa pambure rakabvaruka kana rabata. Anonzwa Peter zanzi abata hove idzodzo, akanopfugama akanowira pana Jesu akati, shebvai pano ndiri mutadzi. Asi Bhaibheri rinobva rati kubva muzuva iroro vakaregera futi kuita zvevo vakateera Jesu. They left their boats and their nets and followed Jesus. Indaiti business rikanyatsosimuka, unovhura mamabranchi kai. Peter abata hove dzakawanda, ndodheera arizaina basa. Imagine kuenda kuba unodza adzimai kuti nhasi tabata saka ndichada. Ende munobata dzimo. Business rane mari but ndakusiya. Mera chinosheka. Sei Peter wakuda kusiya. Ane chaandastenda chainterpreta life yake. Kuti nekubvaruka kwawakaita pakushaya kufunda, but uchaita zvinotyisa muno muguta Jehovha vafamba newe. Pakusafunda kwese iko zvakasvika pazvakazivikanwa kuna Acts chapter 3 kuti varume havana kufunda but vakafamba naJesu. Ngaizivikanwa yekufamba naJesu ine maresults anoshoka vakangwara. Shamwari dzangu dzekuchikoro sataimbo tinomboenda kumazvedhemu tonoita kamwe kagathering kuti takafunda tese tiri kuita nyaya. Saka kune mazuva ataiendawo, mazuva aya vaipota vachititakurawo nemota dzavo kuchikoro. Kune nyaya dziriko, vamwe munobuda asina kumira mushe, vamwe vobuda mushe. Vakabuda zvakanaka ndiona nyanyoshedzera kuti kune reunion yenyu vese takafunda navo vabate itisangane. Ndakatoona chinhu chechiisikamu kuda kuonana kuti waapapi. Hapana kuonana, hapana kutandara pai, kuvhetana. Kuti ndoga vaita noise muklasi nemunomutora tokuda kupato. Ende vakomana Jehovha vatenga zvese votitakura nemotikari dzavo. Ndopa ndakanyuma kuti pano tiri kuvhetwa pano. But hazvina kuita nguva ndasangana nemusharuka wandiri kuparidza apinda mubhoti relife yangu. Vakashedzera kuti gore rino musi wakati muna December ngatisanganei futi, akatanga kudaira mugrupu rekuchikoro ndini. Kupi pamazuva edhemu. Saka ndinotiremu uchatakurwa naningi ndandikutodawo nekutakura Mwari une nyasha. Nyoresai vada kutakurwawo neyangu. Vakazobvunza taakutandara manje. Kuti asi wakazonyorera here bhozongo sina English. Ndikati aiwa rakanyorwa kudhara iri anosimudza marombe. Pane rakanyorwa kudhara rinodhifenda munana waro. Kana rombe rada Jehovha Mwari unodhifenda rombe rake. Kusvika rombe rane maresults anoonekwa neshasha. Havaramba vachikujairira Jesu akapinda mubhoti relife yako kunyepa cha. Vanosvika paanofanira kukubvunza. Vakazonyorera futi. Nokuti vanobhirivha kuti kunyorera kunoita kuti uzosvika kwavari. Ndikati aiwa takushandisa rakanyorwa kudhara, handinyorere futi. Rakanyorwa kudhara. Pane mavhesi edu arimo. Eshasha nsandaona but marombe tiripo. Anosimudza marombe. Handivenge shasha but pamaromba tiripo. Ende iye anda kuadhifenda marombe ake. Kune marombe aJehovha. Ekuti akakudza kuti handigone izvi handizive izvi. Asi ona pandava. Wega unozunza musoro. Saka taite ine madigiri aya. Varume kune digiri rinonzi grace.
Chinhu chinonzi nyasha chiri very stubborn. Amen. Zvisingatarisirwe nevanhu. Vakaisa zvimiti kuti mamburi yake akapinda napa anobvaruka apa hadzibatiki. Ngavaise miteyo yese. Uchapupura kuti nyangwe vakaisa miteyo. Jehovha wakandipa kubuda nekukunda nekubudirira. Nama yataita ndeyekumunyima bhoti. Togara paside apo tichiti fish tiri kudzida. Problem yataita ndeyekuti mubhoti apinde. Asi isu takamirira fish kuti tidzibate. Zvinonzi ngatiitei pachechi, ngatinamatei, ngatidai atiite. Takamirira kuti Mwari ngavazviratidze muupenyu wangu. Kana watopinda mupurero unototira kuti munoshamisa baba zviratidzei. Vachakukwenye newo unoshamisa haunzwe. Tipe bhoti tipinde. Why? Nokuti bhoti rako ndo guarantee yefishi dzako. Andirambe ndakadaro ishe, andirambe ndakadaro, ucharamba wakadaro. But no way to the catch. Amen. Vanhu vakanyanyonzwa zvakaitirwa vanhu naMwari. Havana kuzotsvaga kuseri kwacho zvaitwa nevanhu ivavo vakaitirwa naMwari. Mwari waJosefa makanomita mambo kuIjipita kunotizwa mai Potifa. Iwe mai Potifa vakutotizawo iwewe. Unyatona odha yacho haisvikike. Mwari waDhavidhi makanomupa kukunda akanouraya Goriati. Ipapa Goriati unopada pekufa kwaGoriati. David unoziva kuti paakatumwa kuwane chingwa kuna baba vake Jesse kunopa vakoma. He was already anointed. But angari humble to that level. Kuti zodzo riripo anoita mukomana wechingwa. Iongozo kuti kazodzo karipo chiya irongedzwe. Ndokuti ufana matiregerera sideline. Goriati anofa seitano. Katanyura nyembe dzekubasa ita basa raJehovha. Vatendere kupinda mubhoti relife yako. Nokuti uchaona pane munana unogadzirwa nekupinda kwake mubhoti relife. Amen. Mwari waDavid anosvika palevel yekuti imbotumwa nechingwa. Haana kuenda kunouraya Goriati. Angaendesa chingwa ndokubva azouraya Goriati. Mwari vada kuti urorwe. Pamwe pacho vanongoseta pena yekunzi unongotumwa unze enda notibhadharira magetsi apa. Iye muchinda wacho aishanda kumagetsi ikoko. Iwe hauendi. Wodzokera kuprayer. Ishe ndirangarire enda kumagetsi uko mani. Iwe enda kumagetsi uko. Tumika. Tendera humility ipinde mubhoti life yako. Kune zviriko kunobatwa vision. Zvinodhila nemanets. Kuda kurwisa minana. But kana wateerera Jehovha, vavengi varipo Bible rakunoti the enemy comes like a flood but the spirit of the Lord. Kuna kuti Mwari haana basa kuti Satan ouya nechikaindi chakaita sei. Ari kutemba economy yakaita sei, ari kutemba nyika kuti yakaita sei. But kana watendera Ishe kupinda mubhoti life yako, mugore rino munguva yakaoma kudai, unoita munhu anopupura. Amen. SaIsaac nzvimbo yegera. Kuti kwa kune famine kune drought but paakateerera izwi raJehovha Bible roti wakakohwa. Kunati kumwe kukohwa kuri obedience kudarika season, which means obedience creates a season. Amen. Dai zvanaka zvinonaka mai dai zvinonaka mai manje. Iwe kana usina kunaka zvikanaka hazvikunakire. Ona mozvinzwa. Mabasa akanzi ako vanhu vachaitwa futi interview kuti vapinde. Nokuti nhamo haisi qualification i situation. Azvinzi makanyanya kutambura pindai apa mugadzire magetsi unofira pa transformer. Panotobvunzwa kuti makaita magetsi ere kuti handina but zvakaoma munoomerwa futi. Mubhaibheri mune murume akatsitsirirwa nemasaga. Haana kuurayiwa nenzara akaurayiwa nechikafu. Chikafu chinouraya kana uri wrong side. Ndiye akaprofitwa kuti uchazviona saungadye. Unotsitsirirwa nemasaga echikafu iwe waimbodya musoro yemadhongi. Yes. Tendera Ishe kupinda mubhoti relife yako. Anda kugamuchirwa sashe kumupa a position in your life. Tsika yaIshe ndeyekuti vanotaura muranda achiita. Tsika yaShe ndeyekuti kana wavatendera kuva mulife mako, you can change your life.
imi kunonzi kunyengetera hakusi kunyengetedza. Kunyengetera kutaura naBaba, hakusi kunyengetedza Baba. God is good all the time. All the time God is good. Haite good pawataura ukanyengetera kuti achinja ave Mwari ari right. Atori right kudhara. Problem ndekuti wakamunyima position in your body. Amen. Aone nyika zvainoita mvura ikasanaya. Katinamatei mvura inaye yobva yanaya. Avachaudza vanhu futi kuti yakanaya ngatinamatei titende ikatonaya zvavharana. Vanhu vane mweya wekutenda Mwari, vade kumupa position yake yekumurumbidza kuti Baba makaita basa yakanaya. Vanoda kuchema kuna Baba, havadi kuremekedza Baba. Vape nguva yekupinda mubhoti. Nguva yekuti Jesu ari mubhoti haisi nguva yekubata hove. Ndeye kumupa position yake kuti Mwari itai kuda kwenyu. Nokuti kuda kwangu munokuziva, uye nyasha dzenyu ihuru. Kana kuda kwenyu kaitwa, zvandinoda nekuchemera zvinoitika. Hama dzangu, kune zvinhu zvinopindirwa muprayer. Kogoita zvinhu zvokuti Mwari ukamupa position yake, he turns water into wine. Ukamutendera kuti Ishe taurai shoko, varanda venyu vaite sekutaura kwenyu, vanotapira chete, wine inoitika. Dambudziko ratinaro nderekuti kufishi ndokwatakagarira, kubhoti redu hatisi kuda naro. Order, kune zvinotanga zvadiwa, zvimwe zvozomanifesta. Murume akura abva zera akuda kuroora, target yake ndeyekuti avewo nemhuri. But hazviite kuti pakupfimba mukadzi oti makadiko sisi ndaida vatatu nemi. Unosungiswa. Vanovhurwa dhoketi vatatu vei. Baba mirai vatatu kutotonza I love you, I miss you. Auya uku vatatu vozomanifesta. Iorder. Yorungoda vatatu nashi. Just imagine, ngona munhu pafo pamashosa. Makadini ndaida vari vatatu chaiwo. Unoona anovhurisa dhoketi baba varungoti vatatu neni. Order yemashoko inotangira pakuti I love you. Munhu opinda mubhoti rerudo, hove dzobatwa. Tendera Ishe kupinda mubhoti yelife yako. Mwari uyu ngaanamatwe, azviratidze kururama kwake nokuti anamatwa nevanhu vanomuda. Handirambe kuti ane tsitsi dzekungokuitira, but pamwe pacho pane zvinoda kuitwa mulife mako naMwari. Kana watendera kuti aite zvaari kuda mukati muupenyu hwako. John chapter 5, murume akanzi carry your mate and go. Chaida kuporeswa murume weBethsaida. Chaidiwa naJesu ndechekuti carry your mate, instruction haisi healing. Wapora, carry your mate. Saka waona kuti vanhu pavakamupikisa, vana kupikisa kuti waporerei, vaiti watakurirei. Vanhu havadi kuti uite zvinoita kuti Jesu atore ushe. Vada kuti Jesu angokubatsira chete. Havana kukomplena kuti waporerei, vakati watakurirei mate. Sandinofara iye akabva ati kuti andiporesa ati takura. Kuti akungoteerera vanoporesa mazuva ano. Iye vanhu vemadhibheti comment section ndezvenyu, kana Mwari ati ndiite ichi ndichaita nokuti wakatendeka. Anopinda rini mubhoti yelife yako? Fishi tese todzida. Munana tiri kuuda pano. Takagarira change muupenyu hwedu, but iye anounza shanduko muupenyu anoda nguva muupenyu hwako. Amen. Nguva yekuti Jesu ari mubhoti raPeter, usati vanhu vaibhiga Peter, vaiti bamunini shandiswa nemapastora. Ari mubhoti papa ari kuite ndofishi here. Usapane pamwe pekuti Mwari atanga ari kuenda off topic. Nyaya yauri kutsvaga yawakagarira inenge haisiriyo. Saka kana usati wakura nekusaziva Mwari, unenge uchitoti achibuda mubhoti ada kuenda amambochovha. Nokuti kugara kwaJesu mubhoti hakusi kubatirwa kwefishika. Iorder iri kutodhimanda patience kuti regai Ishe vaite vapedze, but kana vapedza dzinobatika. Ende kana kwamuka zvinorwa nekubata kwako, vacharatidza simba ravo paneti rakabvaruka. Ndovhangeri randipa nhasi kuti vataure pakuwadzana kuti zvinorwa nemaneti nyangwe zviriko, Mwari ucharatidza simba rake. Ndakashaya hama dzakamira neni, he sticks closer.
ndakashaya aimira oneni pasituation vanhu vakashaya but Mwari ariko ende akatendeka ende iye une nyasha neupenyu hwako. Ngavaite zvavanoda nemaneti, iwe ingoteerera Mwari. Ngavaite zvavari kuda nemaneti ako, ngavataure makuhwa avanoda ese, but havamise munana waJehovha. Ngavaronge zvavangaronga setimu, ngavakubvise pavari kuda kuti ibva ipapa, hatidi kukuona. Rahabhu chaita kuti agarewo pamadziro yanga iri strategy, haisi choice. Rahabhu waigara kumadziro, why? Hondo painouya inotanga yauraya vari kumadziro isati yapinda mukati kuna mambo. Kuna kuti magariswa kumadziro kuti muitwe majurawo muri vanhu. Kuita chinenge chauya chinotangira iko tozonzwa kunzi kune vafa. But chakaitika ndechekuti vanhu roora Rahabhu vakasvikira ikoko. Vanhu vanogona kukuseta kuti vakuise kunze, but Mwari unochinja kunze kuita mukati. Shirikadzi nenherera dzainonga wheat yakasara mumunda. Chakaitika chi? Ruth auya seshirikadzi vari kunhongerera zvakasara vari kumashure, but Boazi paakauya Ruth akabva anhonga muridzi wemunda kwete wheat. Tina Mwari unochinja order mani. Usanyeperwa, usachemera mamburi akabvaruka. Chemera Mwari unoita nyasha, mburi rakabvaruka. Usachemera kuti vanhu vandisiyirei, chema kuti Mwari vaineni, nyangwe vandisiya ndichapupura kunaka kwaJehovha. Iye Mwari wacho ndo paanotoda vanhu pavanoti hatina kubasa newe. Wasona munzwa Mwari akaita nyasha, munzwa vanhu vakuwanzire mwekaposo tenda havana kufitana, kwete havana kuroorana, havana kufitana, but vakaroorwa zvavo, saka makuva raka havana kufitana but vakatoroorana. Iwe nekufitwa kweso hauko. Chigemu chacho hachisi chekufitana, ndechekufitirwa naJehovha. Kana mukadzi zokuita mukadzi wacho one murume wacho musvinyu nyasha dziri rafu. Nyasha wada unyatsodzongora so dziri rafu musvinyu nechakangodaro zvichichembera zvese. Iwe neusvinyu hwese uyu wava dzisikubatika. Mambure kana akabvaruka nyasha dziriko. Amen. Tarisa katimu riri kutouch line kurodhi. Dai zvatenderwa netochi tarisa face so. Timu riri panze dai ngofanira kunge riri mukati. Kune simbi dziri panze. Ozodongorera mukati uzonoti tsana wanyepe ishuwa ndezvenyasha zvavari kutaura. Vepanze vari mukati, vemukati vari panze. Ukasatendera Jesu mubhoti rako unoenda panze uri type yemukati. Anotorwa nani zvaari izvozvizvi. Usatambe naMwari. Ipapa pakashoreka ipapa ndopane fishi dzacho. Amen. Ipapa panatsa kunge hapana kungwarwa ipapa ndopane imwe fevha yamuchachemera mukatsvaka. Ndokumbira usumuke ndinamate newe. Mwari situation wako anoiziva. Amen. Une hama dzakasimuka dzikati irwai necontract yake asagamuchirwe zisabuda. Vakasumudza mhepo vakati visa apa aribuda hakuna kunyika kwaanoenda. Mwari ngaatore ushe pamambura akabvaruka. Amen. Mwari ngaatore kukudzwa pamambura akabvarurwa iwaya. Vachitokuti hakuna kuchaendwa, passport yake visa rake haribude, vaudze izvimwe zvinhu zvaakaita. Kune vanhu vanochengeta zvawakaita 5 years ago. Uchida kutoroorwa so vanotendera nerweseri. Voti akambobvisa. Mwari ngaakupe munhu anokuda. Iwo ngaashandise kuti takamuudza vanhu but auramba achiroora. Kana Mwari vada zvavo, makuhwa munoita but marriage ichabudirira. Kana Mwari vada zvavo, ruvengo vachaita but chako chichabudirira. Kana wamupa ushe mubhoti rako. Baba ndinonamata, tinokupa imbiri nekukuremera. Namata uri pauri papa. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose.